few moments later. Uncut. Vamwe vanomuziva achinzi Rigian, vamwe vanomuziva achinzi Legian, asi mazita ake ndechi ese. Rigian ndo zita rangu. Saka tosiyana naNkate. Rigian ndo zita rangu. Anyway, handina kuinga nyaya mazita, ndoziva nyaya muruda kunzwa. Nyaya muruda kuziva zuva ranhasi ndoiziva. Ndiyo ndavinga ndati kunzima vakiti mukomana tamubata. Comrade, imi mawane 2 weeks muchionekwa, muchiswera, muchidya, ndisingazozipa kurara. Muna colorful. Zvakamira sei? Hatidi kupedza masports. Iwewe na colorful chii chiri kuitika? Colorful ibhebhi rangu. Uona chiri kuitika chii? Hapana vanhu vakazongotanga kulikisa. Takazongoona kuti zvakangofanana chinhu wani. Waiziya. Colorful wakamwana kupo, wakamwana sei? Colorful akatomboya kunoko. Pane show yavakamboita vakauya kunoko. Vanana Ulengende ndo pandakatotanga kumuona inini. Saka iwe na Colorful maoneko yakareba sei muchimhanyi? Tandotobata mwedzi. Makutobata mwedzi? Then uri kuzitora sei because ndakachitevera comment section yako pandakati ndikutsvaga Rigian chichi. Vanhu vari kutaura kuti hanzi history yaColorful hanzi haina kumira zvakanaka. Mukuona chi DJ? Hapana muna nehistory yakamira zvakanaka. Chaizvo. Alright. Hapana. Uona body count yaColorful ndeyake yaanoisa pasocial media. Okay. Ndokuita kuti muzviziye. Right. Ndokuita kuti muverenge inema. Right. Waiziya. Zvekuti shuwa kana kuti nema anoziya hapana. Because handifungi kuti pane akamboona akapinda mumachira kana kuti na sand floor kana kuti na baga kana kuti nani. Tingori nezvatinoonawo nezvatinodii. Handi tiri kunzwisisa. But tongoti chokwadi handiti. Zvinge zvisina basa. Because ukuona kuti chii? Tikada kuverenga ipapa pavese vachazoona futi nevidhiyo rori nevari kukomera nekudii. Kuti vari kuti inini wandakaroora hana history. Haiyeka. Ngakande dombo rekutanga. Ngakande damba rekutanga. Because pane nyaya yaHulengende ka. yaHulengende ndo iri nyaya yakupisa. Kuti Colorful akambomhanya naHulengende. Then kusiyana kwavo hatina kuzokunzwa. Because takanzwa kuti vaimhanya zvekiyakiya kuti Maloti asadi. Vaimhanya vese vachigara paimba 1. Uri kunzwisisa? Ende hakalala zvekuti aitomboda Hulengende ndozviziva hapana. Chisi chinhu chinyowani. Hapana secret. Kana kutoti Hulengende anoda Colorful. Futi ndoita sei? Samasipira kudefenda territory here. Ini ndiri Al-Qaeda kubva kudhara. Anyway, yalipotaura pamusoro pengoma izvi zvitataura tapedza. Ndikanzwa iwewe ukurova. Alright, iwewe naKalala mukurova ngoma muchidhisa Maloti naHulengende. But ndakapuwa kapisi so. Kapisi, it was just a snippet. Zvinhu izvi muri kuzviwana kupi? Why dissing Maloti naHulengende? Maybe ndikucorrect. Inini naColorful hatisi kudhisa Maloti naHulengende. Alright, chii chiri kuitika? Asi inini ndakamira saRigian. Right. Ndine hondo naMaloti naHulengende. Right. Saka dai mufambisi weshoko akarisvitsa zvakashata. Iwo nehondo naMaloti naHulengende. Hondo yako iri pakuti chii? Hondo yangu iri pakuti uri kuona pane show yakaitwa kuno yainzi City to City yakauya Freeman, Killer T, Enzo na Master H. I think ma-artists ari 4 vari kuita show iyi kuma-cities akasiyana-siyana. But payakaitirwa kuno kuGweru pakazongonoederwa Maloti naHulengende. And the show yaitwa na Empire Fitness Numbers. Right. Musi weshow iyi ndandiriko. And pakaperforma Hulengende naMaloti vachizobva pastage pakakandwa mabhodhoro pakatomboitwa violence. Right. Chinova chinhu chatisingakurudziri first of all. As entertainers, and I know kuti you understand what I'm saying. Kuti uri munhu anoendesa maspika, uri munhu anoendesa mastage, uri munhu anoendesa mascreen. You don't condone violence. Tourayirwa zvinhu. Uri kunzwisisa? Alright, violence yaitika zvapera. The next week Maloti took to live paFacebook. Alright, ngatipodzokera masure. Hondo iyo kanda mabhotoro. Ndi Hulengende naMaloti wakakonzeresa here? Chii chakakonzeresa in case uri kuona chakaitika? Maloti naHulengende havana kupiwa time yakawanda yeperformance. Right. Saka vasina kupiwa time yakawanda yeperformance vaizviziva. Hondo yanabvudza vaiziva here kana vakachinja time? Vaiziva. Vaifanga performa minutes. I think about 20 minutes. Okay. Uri kunzwisisa? Right.
ivo vakatenge vagara vatori nevanhu zvemutactic wavo, right, vari kuziva kuti vari kupefoma 20 minutes. Masong ava anopisa vanomaziva, but vakapefoma 80 minutes vasina kana kumboimba 1 inopisa kuti vabviswa pastage vaita sekuti vadzingwa pastage. That was obviously going to make people angry. Right. Kusasa. And vanhu vatsamwa vakuita sekuti even ndo victimized. But it was actually them victimizing the promoter. Urunzwisisa? Kuti mimi onaika magara mapiwa mari yenyu mukanzi munofanira kuimba maminutes akati. Ndo munofanira kuita sei? Kuimba. Munongopinda kama mungotifadza madzimai. Motopedza modzika. Hani ndizvo here? Haisi tombo resayensi kana kuti chii. Saka uri kuti vasati vaimba fadza madzimai. Havana tomboimba masong aidiwa nemafadzi, ndo chokwadi. If anyone anga ari kushowa anga ari pano gona kutokukomentera papa kuti vakangosvika vakaimba zvimasong zvavaiimba kuti time yavo ikwane vasati vaimba dziri kudiwa nevanhu. But ndakazonzwa manje Malo achiti kwai pana DJ akazongodzima radio zvemutonono. Because band ranga ratovapo. Ukaona video racho. But hakusunyanya here zvokuti mongozogura tambo. Aiwa. Ngozogura tambo. Unoziva kuti maartist tinobaiza. Ari apa nonaka. Rega ndimbokudza ndiri artist. Maartist tinobaiza. German. Iwe unenge uchitoudziwa nemunhu. Munhu ari pashure kana kuti MC anogona kutaura kuti guys chirovai last song. But mune mutamuhlongo. Bozi vaya vanozviti maghetto youth ka. Alright. Ukubata medzi yacho. Saka ivo zvekuti band ratokwira pastage vangu vatozviona. Zvekuti time yavo yakukwana vaizviziva. Urunzwisisa. But kakusaiza kekuti Mbazo na Empire havana basa. Alright. Ikako ndo kavanga vanako kekuti dai yanga iri kana show yaChippers. Angosvika pavanhu vachiita izvozvo. Vaitoziva kuti kana tanzi 10 minutes. Ukunzwisisa. But kunoko vari kusaizira kuti kugweru Mbazo naTsatsa havana basa. Ndo pakazoita hondo yangu inini papo. Right. Then there was comment yangoda kutaura kuti azoenda pa live. Ndobva ataura something. Azoenda pa live papa. What's the main takeaway from the live? Ndikona vazoenda pa live papa manje. Vakazonditukira mapromoter angu manje. Alright. Mbazo na Empire. Saka hondo yako iri kuti chii? Hondo yangu inini iri kuti onaika zvekuti Maloti naMaulengende vanotuka vanhu ikoko vachitrenda nazvo abo. Imedzani. Sawa. But vakazosvika okadoma vodzika vachiuya kuno. Uchatutukisa here. So kuno aiwa kutukwa kunotyisa here. Plus vaya vanoti vanoya padheni ndiri kutoda kusvikirwa padheni. Right. Saka hondo yangu iri kuti kubva kadoma handiti tichidzika takadai chinosvika kunana Slovela Shurugwi chachacha zvichavani toenda takadai takunobata Bulawayo kosoko. Uku ndokwangu manje. Sokuti uku kuMidlands kako. Right. Saka inisa Rigian. Right. Hazvina kundifadza kuti mapromoter ari kutisumudzira maartist edu emuno Mbazo naEmpire vanoisa maartist emuno pamashow. Vafana vari kuoneka vari kubudirira vari kudii. Then umwe munhu abvawo kwaHarare auya kunoko kuzobhaiza akuda kuoresa moyo wavo kuti vati harikatisiyana nezvekupromota nenyaya yekuti iye anenge achida kutrenda manje nekutuka mapromota edu. Ndo hondo yangu navo. Rega ndigare ndabvunza mubvunzo unogona kutobvunzwa mucomment section kuti iwewo hausi kutumwa naColourful here. Because Colourful amai mwana etochazoziva kuti Malo naColourful vakapesana panyaya yaHulengende. Hausi kutumwa here. Dai ndaida kugwa hondo dzaKalala ndingadei ndakatanga kutaura nyaya dzanaHulengende kudhara wangu. Because ndakudza takutopinda mwedzi naKalala pakatomboitika zvekuti vakatombomudaidza vakati dzoka kufamily achisvika kuHarare vakabva vatomusungisa. Ndikanomutora futi ndikati pepu yakuno ndikukudza siyana nevanhu. Kubata ndikukudza. Alright. Colourful future yenyu yakamira sei? Uri kungoda munhu wokusesekedzana naye here kana kuti uda munhu wokuti samba? Uchitosangana nemunhu nengo uchitoda munhu wokuita future naye. Munhu aribo atoriwo nababy wake, ini ndina baby wangu and I'm sure kuti tinonzwanana.